anofa akuenda iye zvino. He's going back home. Zviri kuna baba namai kana mwana wavo auya vari kumugamuchira chirudzii. Baba vedu vandiri kutaura nezvavo. He is a forgiving father. He is a loving father. He is a merciful father. Tibaba vatinonzwa mshoko raMwari vachitora vanhu as prodigal sons and daughters. Tiri kutenda isu tiri vanhu. We don't touch each other. Asi tinotenda kuti zvedenga ndezvaMwari. Pano paguva kwatiri mwana komana wedu tatenda is going back home. Akuenda kuna baba. Tese takamira pano kunamata kana kusanamata. Baba vako havachije. Hakuna akasuka naSatani. Hakuna akasuka nedhimoni. Hakuna akasuka simba nesatanism. Zviitikwa zvepanyika ino vati tinodzokera kuna baba. One day I had a dream. Ndafa. Box rangu yaikuwa mukitchen. Ini ndakamira padoor. I was alive in spirit. Vanhu vachipfuura nepandiri. Ndakaudzwa inzwi rakanditi hauyi kusvikira bhokisi rako raenda muguva. Musara Jesu ave. Amen. Saka ndakamira ipapo. Patori nevaifanira kunditora kubva kudenga. But ameno zvakaitika. Ndakangozoona promotion kune vaida kunditora vachitiza. Ini ndobva ndadzokera bhokisi. Ndobva ndatomuka. Ndobva ndapepuka ndokuva mupenyu. Ndakarota izvo zvakazoitika next day. Ndakapotsa ndafa ndikazorarama. Asi chandakaona ipapo chandakadzidza ndechekuti ndakanzi auende kusvikira bhokisi rako bhodhi yako yaiswa muguva. Noda semurayiro waMwari nenzira dzakaregwa naMwari ndidzorere muviri watatenda ivhu kuivhu. Kuna
vanoita tichinamata naye kuFM Unlimited Grace. Akakura tichiona tichinamata, akakura ari mwana anonamata. Pakaitika chiitiko ichi chakandikatyamadza zvikuru. Ndanga ndatomukiro kubasa, ndakasvika kubasa kuma8 ndichingotanga kuti ndishande, ndopandakabva ndakupinzirwa foni vachiti kwasirira kuri sei, nekuti mayuthi vakanga vakurumidza kuzvinzwa. Saka mayuthi anokurumidza kufambisa information. Saka ndikati aiwa apa ndasiya kuri right. Saka zvikanzi zvatiri kungoti paCA paita accident, asi pane kombi yanga idrive natatenda zvakamira sei. Ndopandakati alright, regedzai, I will come back to you. Kune vamwe vekuchechi kwakufonera baba wake ndombo vatokonfirma zvekuti ndiko zvandatonzwa izvozvo, ndatova murosi. Mwana ndakatanga kudzidzisa Sunday school achiri mubva grade 1 kusvika form 4. Mwana uyu paakakura mwana aida Mwari, akatanga kudzidzira zvekuridza zvamusizvi. Aive mwana wataibvuma naye panguva yaikuridza magirana uye kunyanya kubasa rashe. Pese paitwa basa raMwari aive mwana anga aripo kumuchedzo zvakanyanya.